Utase? Hapana. Bo. Bo. Sikubatika. Ndiripo. Ndio makachena face so makusenzenana. Ndabva ba ndazora ndazora ponzi. Uzora ponzi uri right right. Nasina live yanga yanipirira. Oh. Eh. Kone sese komsina ndedza party. Eh, yanga isiri party, yanga iri one to testing. Party iri ku next week. Next week. Eh. Party pane chii? Kwa ghost. Sande ndiriko. Dakutamba zvekuti vanhu vachanyatsonoti vanotamba. Wanzikiri magiripi. Dakutamba. Munoisa masongo asingabhowe, munoisa mangoma ega ega anongonakidza chete. Ndisingado disturb. Mama ndipa chikafu changu chekudya. Mama ndipromisa mari dzangu kuti mari uchingopedza kutamba, ah ndinyatsotamba. Kunizo matambiro andakaita kamona. Chero ngomigeti. Ndati ndakarwa majaivhi ekuti uyangoni. Wo. Apa ndasina kudhakwa ndovandibowa. Kukona wakadhakwa unoro wakaita sei majaivhi? Ndowedzera. Oh. Ndinyatsowedzera chaiko chaiko. Apa nhasi Sunday usina kuti kwangu taluva ndaenda kuchechi deni deni. Ika- Apa ini ndifanira kuva ndatobva ndatoto kuchechi kwamadzibaba. Vaiziva uno vaiziva zvinhu Umbonoyereswa. Eh kambogumo wiki iri kupera kutanga zvinyowani aiziva. Chodza mazonichopa. Wati ndawangopfeka zvakawanda wanda. Kubasa Kupisa ka munhazi. Basa vandoshanda ndoita basa rekutakura naizi. Sandichiitira kuti ndikagarwa nechina apa chi. Pane mune ka thickness kana keka staff kana kakadai so. Waiza ndisarwadziwe. Oi nini. Waiziya ndikuitira. Ndoya ndikuitira. Because ndikapfeka aka kaka. Eh. Aiwa hapana zvandindaita. Ungoda kuprotecta mashoulder. Ndoda kuprotecta mashoulders. Alright. Ndozvandindichiitira. Oh. Yazotsara madman. Aiwa amadman hapana kwanoenda iyo. Uya. Eh? Alright. Toita rozvivharisa true munoti ada kuenda kupi. Chivharise chii futi? Nah, because iyo. Hapana kwaari kuenda. Eh, saka bo. Because hatingatorerwa munhu iripo. Hazviiti. Hazviite. Hazviite. Oh. Saka nhasi uchaita sei kana wabva panapa uchaita sei? Ndaenda hangu kumusika. Ubva unotakura masina ako. Ndichangokura mapisto, pisto, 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 pisto. Kuzona kwapana wadoka ka. Ndenda tonoyi kana $8 kana $7. Waiziva? Yeah. Kushanda. Obvious yota ndikutaura iyoyo. Yekutoti ndikoma panapa ka. Ndakatoenda musika magiri unoziva kumusika kushaike chii? Mari. But nhasi Sunday zvinhu zvisiri lolo here. Eh, nhasi Sunday. Zvinhu zvisiri lolo here. Ezviri lolo but ah zvizoita lolo zvekuti mari akuna. Zvezvingorolo zvekuti vanhu vanenge vari vashoma. But mari inenge iri. Vanhu vanatora vashoma mari ndo panenge itoriko. Oh. Busina vanhu vanovhiringi. Pane vanhu vanovhiringi. Komoka izvo yakuda unopera. Kuna vanhu vanovhiringidza. Vanonga vachiita sei? Vanonga vachiutsairai magraphs. Vaiziva panhu pasingakwana unonge kana papake akutoti iwe haukwani ipapo iye apinda iwe watokora nenzara. But mari yako hatiione sei? Unogara usina mari ka. Aita ndiona chii? Ini mari yangu inoperera muzvinhu mukutenga. Ndoti ndakabata mari ndangotenga zvandinchitoda. Like ndikawana mari ndatenga dry mouth yangu iri 5. Ndatanga kutumwa, ndashanda imwe, ndandatenga kana kuti sadza rangu plate. Ndobva yatopera, ndashanda imwe, kunze kana udi anokutaura kuti madu hasiling is hasila. Munyepere udi. Maya. Zvekukusi zvekunyepera. Uona udi munombosangana ikoko. Ana usangana inga nekatuche. Pakiti. Nyepere. Eh, fair. Fair fair. Satoti fair fair. Zvema one one waiziya iwe. Eh. Zvekutandara. Ichamba ndina. Ndotomboti ndakabudwawo namukuru ndotombonoti ndingaruye round ripi ndimbono zvangu. Zvingatifambire bho here? Kuna Sunday yacho. Eh. Ndine baby yandoizi. Eh. Ndinozojamba baby no ndisina mari. Ndisina Oh. mari baby handina unomuona. Kuenda. Unomuona anodye. Ada yogurt. Akuda tuma something something waiziya. Asi rudo rwenyu ndere mari. Obvious. Because kana pasina mari hamuonani. Aiwa, izvozvo. Eh. Achazongoda vaka something. Obvious, nyembere. Besides asina kukuvhunza wega. Uchafanira kungomuitira kaplani kako. Asi tavhunza. Oh, nditiro. Ungamira uvhunza nechimokonzi. Oh, two piece. Sezvakutomakisa nze araskiri, udomira uvhunza. But chitenge chitoda. Chinenge chakatorwa nenzara. Aizi. Ngoti isusu takazongoshaya mabasa ekungoita nyazoita. Dai zvinhu zvese zvinyatsori apa iziva kuti nyatsoti zvinhu zvangu apa zvichibva zvichienda apa zvichibva zvichienda zvichibva zvichienda, but ungoti hakuna mabasa uziva. Satukura zvokukiya kiya keta zvingotodya zvabuda izi zvokuti haya, plus ndinamata Mwari waizi. Andiombere muhari andoaikete imwe. Wakaombera muhari uzonoona kuita noziva. Ah! Unopedza uyu, unopedza vanhu. Eh? Unopedza vanhu. Vanhu vapi? Ah, ii, vanhu vanopera, vanhu vakapedzwa. Eh? Vamwe vakapedza vanhu auzivi. Iwe haudi izvozvo? Handiite izvozvo. Oh. Kana ndisina handina. Okay, unobvuma defeat? Aya, ndibvume defeat kana ndisina handina. Ah, ungabvume defeat? Yauna so. Ah, ndotsvaga. Oh. Eh. Uchiiwane? Ndawana iyoyo. Ishoma ye. Waiziva? Eh. Zviri nani unokwana dhora, zviri nani ukwana $2, zviri nani pane kuti washaya mari, handizvo? Eh, kwozoita munhu anofurira. Inoda kuti usateerere nemunhu anokuudza zvinhu zvisingashandi, like anokuudza kuti dya mari yese. Usatame nemunhu akadaro. Tamba nemunhu anokuudza kuti pamari yaunayo da watombohodha kana kuti mapushi kana kuhodha mastombi zvatada kupinda mukunana June anachidziya nemabhotomu nemabhachi. Munhu iye unofanira kutamba naye because anokuencouragea business, zvinhu zvekuti mari inokuchispina spina. Kunotamba nemunhu wekuti haana chaanokuencouragea chinobatika, chinokuti chinoseva something tomorrow. Ha, zvakadhakwa, waiziva. Saka iwe unotamba nani iwe anokuencourage? Ndotamba naOdi, naChindanga, naBolinja, na nangoti ma one one umanguwa, the likes of twapfana tumageto twodi twungoto tuchiri kufunctiona. Zvinhu zvazvina bhoo zvekuti ndotwandotamba nazvo zvokuti ndokwanisa kuenda kumberi. Oh. Ko team rakaipa, mabad friends asingakuencourage ndianani? Mabad friends andada kutanga kutaura right now, ndikati iye wedu wedzera, ndati ndo vadaisani. But iwe hauna nawedzera katinga kuti unotamba nawedzera? Andikati kutamba naye. Aya majokes ka, kunakidzwa. Kuchimbana ichubva uchinezi musoro ichi. Gibson iye anokwana vanhu vanoita zvinhu zvisingashandi. Oh, kuchoza. Achodza mudhara anondispire zvinhu zvekuti dodai nekudai izvi zvakuzobuda, waiziva. Kumablango? Ah, vatauri. Koinini? Mesha mutango. Oh. Yoyo like iyoyo friend yangu. Eh. Waiziva. Eh. Handizvo zvekuti iwo zvaunonitaurira ndikazvo zvinoshanda ndozviteerera. Ndikaona kuti apa maflint man apa vangotaura kudhara. Kudhara makateerera. Ndakateerera ininiwo, ndikataura zvinhu zvinoita afanira kuzviteerera, ndaiziva. Zvisingaite kudhara waita sei? Ndakateerera. Wakateerera, ndizvo zvatinofanira kuita. Tofanira mwana uyo akandiudza kuti iyo madii kuregedza zvamuri kuita izvi, ndakamboona mumwe munhu achikwara nazvo, sanai nazvo, hazviite. Ndifanira tomuteerera because iye haasi kuziva kwake, but inoida kwekuti akambozvionawo kuti zvinoita sei, zvinokwadza. Ndokutoteerera kwandofanira bva ndaita because iye ane samwe kwaakambozviona, saka ndokwanisa kuteerera. Hanzi sateerere mhomo, satedzeri, hanzi sajaje mhomo, teerera mashoko. Alright, hairi bo, Mr Mado. Iri bo.